kana ukanditarira kumeso kwangu ndisati ndadyara ko ndaidyarani ukatarisa ganda unofunga kuti ndiri kurarama neice cream tireve mhandire mfana tireve maputi taenda kusango tichiita kusheta kudai wapedza dhoti kuti kwekwe kukweshera pasi tabva pakukweshera pasi taitora zimuti kuti kambu yangu apao kuti ngwe ngwe kuti mpi atisi taipi yekutamba nayo kana taamuchechi taakuita zvechechi nezita rajesu kristu kana taakuna